Mangwanani akanaka tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa. Ichi chirongwa chatinokupakururai masecrets nemaconfessions. Regai tibva tapinda mumaconfessions edu emuzuva ranhasi. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu? Ndaunzwawo pano nemukoma wangu, ndafara chaizvo. Ndinokumbirawo kuti mundiposterewo nyaya yangu. Zita rangu musaviga henyu kuitira kuti vanondiziva uye vachazozivawo musikana wacho kuti vazokwanisa kundibatsira zvakanaka. Muna 2017 ndakadanana nomumwe mukadzi uyu ainzi Precious Mazinyane, aibva kuGweru. Takapisa rudo, tainge tichivimbisana kuti tainge tichizoroorana, asi inini ndainge ndiine umwe mukadzi, iyewo Precious uyu zvinhu izvi ainge achizviziva. Nyaya yangu chaiyo yakadai, ndisingadi kupedza hangu nguva. Muna 2022 Precious uyu akazondibloka, iye achiti ainge awana umwe murume ainge achida kuzomuroora. Ndakabva ndangozvigamuchira, but ndakazotanga kumurota each and every day, ende kana ndichimurota Precious uyu, inini naye ndinenge ndichiita bonde, ende iye anenge achindiudza kuhope ikoko kuti ngatidzokerane. Kuhope ikoko akazondiudza kuti kana waramba kuti tidzokerane uchafa nekupondwa. Zveshuwa zvinhu izvi zvakazoitika because ndakapotsa, ndatofa, ndarohwa nematsotsi. Ndaikumbirawo kuti kana kuine vanoziva mukadzi uyu anonzi Precious Mazinyane, kana kuti Amai Owen, kana kuti Ivo Amai Owen, kana kuti Precious Mazinyane, kana akateerera, please ngandibatewo panhamba dzangu idzi. Ndatambura, handisi kurara, nekuti anenge achingouya kuhope kwangu. Kana mukazoposta muzondiudzawo ndikwanise kutevererawo mucomment section. Ndatenda hangu. Vedarendo, nyaya yatakatumirwa naHaiti, hanzi ndiri kutsvakawo mukadzi wandakambodanana naye anonzi Precious Mazinyane waibva kuGweru, kana kuti Amai Owen. Hanzi ndogara ndichingomurota ndichiita bonde naye. Zvakangoma hazvo veduwe, regai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi hello Nashi, can you please hide my identity? Inini yangu handingaiti confession as such, but I need help. I am a girl ane makore 24 who is an orphan. Takasiiwa tiri 4, 2 boys, 2 girls. So both my brothers vakapedza school, but one ndiye ava kushanda, umwe wacho haasati awana basa. Inini my younger sister, we are still at college, tiri kuita hedu teaching. So when our parents passed away, takasara tichichengetwa nabamukuru nemukadzi wavo. Ivo vainge vaine vana vavowo 6, but takakura tingori extended family kudaro. Daddy is very blessed, vanewo mari dzavo. He afford kutiendesa kuschool and provide for all of our needs. So the issue yandiunza panapa, issue yacho ndeye kuti on Friday pa Easter ipapapa my mom vakaenda ku Easter, so my brother wandakati iye ava kushanda aiva ne birthday. Then that day, so he decided to host a party, but then akatifonera because isusu hatichagari naye. Brother yangu yafona kudaro, iye akabva ati pane ma friends angu ari kuuya, so kana vakasvika munofanira kuzovatambira zvakanaka. So isusu we then dressed up for the party. The thing is that church inopindwa pamba pedu ichurch yekwamwazha, and inini I am not into it, but I don't have an option. Ndezvezve zvongoendawo kuchurch. Mind you, whether you like it or not, kana uchigara nevabereki, you do as they want. So we dressed zveparty. The skirt wasn't a mini skirt, but yaisvika pamavhi, right? So kuma around 4 team rakabva rasvika. Some of the friends, brothers yangu akabva asvika. Then dzimwe hama dzedu dzakazosvikawo later kuma 6 ikoko. Our big brother, firstborn yaDaddy, was there nefamily yake. So the party then started, vanhu vachidhakwa nekukocha, right? Then vanhu vakatakurana vakaenda kumba kwavo later that day. So takasara, and we had to clear up the mess yainge yasiiwa, and we destroyed all the evidence, right? Unfortunately, ameno akazoisira mom's message kuti pamba penyu pane mota dziri kuita noise ipapo. She came, vakabva vatarisa makamera and saw everything. Then she confronted us nezuro, but takangotaura sezvazviri kuti Tadiwa had hosted the party, but she went on to say kuti muri kuita zvechihure panapa here, it's high time you go and move out of my house. Muchandiuraya because of what I have worked for. You turned my house into a beer hall, of which the two of us atina kana kumbogara tanwa, me and my
my sister. She insisted that we should move out, of which the way she is now treating us in the iya yokurakidza kuti haachatida pamba ipapo, plus she is moody, of which dad is out of the country havasati vauya, plus nyaya vakaudzwa but he hasn't said anything. So is it a bad idea kuti nditsvake chero basa remumba? If anyone can assist me chero nebasa zvaro, I did nurse aid. So vane chembere dzinoda kuchengetwawo, please help me out. I feel like it's high time I become independent and start taking responsibilities. Ndoreisa hangu mari ndobva ndapedzisa teaching yangu, ndobva ndabva hangu pamba, because pese patatadza even a tiny things vanobva vazvitaura kuti now makura you should move out. I am so mentally depressed nemamoods avo. Please help me out with your ideas. Thanks kune vose vachakwanisa kundibatsira. Vedare iyi ndo yanga iri nyaya yakabva kune mwanasikana uyu. Please let's us talk about it in the comment section. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Anzi, hello, how are you? Please hide my identity and post for me. Please help me expose this lady. Kana kuti mukadzi uyu, ini nemukadzi uyu tinobva kumusha kumwe, ndaimutora sasisi vangu ende tinogara musame area muno muSouth Africa. So zvakaitika ndezvekudai, amai ava vanoita zvekuhodha kuJoburg vachitengesa, ende iniwo ndizvo zvandaimboita, but ndakazombomira zvangu. So it happened kuti ndaenda kubasa, so I had to stock through runner zvinhu zvainge zvichiuya, zvimwe zvichitengwa since zvaiva zveorder. So zvimwe zvakazosara zvaingogara mumba since ndaenda kubasa ndichichaisa late, ndaitoshaya nguva yekutengesa. So sisi vangu ava vakati, amainini since musina nguva yekutengesa, uyai nezvinhu zvenyu kumba kwangu ndichikutengeserai, since inini now ndisisina stock, plus ndagara ndine macustomers angu kudhara. So ndakazoti umwe musi late ndachaisa kubva kubasa, ndokubva ndakwira taxi kuri kuenda kunogara vakoma vangu vaya, ndikanosiya zvinhu zvangu, ende takabva tanyorerana pasi kuti zvinhu zvandainge ndasiya zvainge zviri zvingani, though zvanga zvisina hazvo kuwanda. Panga paine 2 matracksuits evana vemazera 8 to 9 years, 2 pairs sandals, 2 dresses, 2 ladies jerseys. Then after some time vakati, amainini 1 jersey renyu ratengwa, mouya motora mari. Ndikati ndinozouya once ndaita free. Vakoma vangu vaya vakazongoti, amainini ini ndakumbomhanya ndikuenda kuZim. Ndikati akoma no problem, ndozotora mari yangu kana madzoka. Vakabva vaita nguva vari kuZim kuya, ndichingobvunza kuti ko akoma munodzoka rini, vachingoti ndinouya. And guess what happened? Vaitodzoka vachidzokera havo kuZimbabwe apa vasina kana kumbotaura. Zvinhu izvi I gave her last year around April or May, handisisiri sure ipapo. Then ivo akoma vangu ava vakazoti umwe musi, amainini muchazotondipa zvinhu zviya nestock price henyu. Ndikabva ndati no akoma, ini ndine vanhu vari kutoda zvinhu izvozvo, saka munodzoka when? But vaingoti ndinodzoka. Ndikabva ndati okay, ndokubva ndanyarara hangu. So panew year apa vakauya ivo kana kumbotaura. Ndakazotoona kavidhio kuTikTok vana vachitamba radio kumba kwavo kuno kuSouth Africa. Ivo ndivo vaitotora video iya. Ndikavati nai akoma, kubva paya hamusati madzoka here? Vakabva vati handina. Ndipo pandakabva ndavatumira video iya, vakati ndakangouya kuzosiya vana ndikabva ndadzokera, but pane mwana wasisi vangu ari kuya kuSouth ikoko, ndichati akupei zvinhu. Ini ndikabva ndati bo, ndokubva vati zi havo. Ndakazotovati ko haasati auya here? Zvikanzi musaita rafu, ndichakufonirai ini kana ndauya. Ndikati okay. Vakatouya kakawandisa, cause now vari kuita zvekuhodha kuno kuSouth Africa vachinotengesa kuZim. So last week ndakabvunza kuti ko hamusati madzoka here? But ivo vakangotumira picture ravo vakamira paya pakanzi welcome to Zim kuborder nepassport yainge yakadhindwa departure. Ndokubva vati zi. Ndakati nai vakoma, inga makati muchandiudza kana mauya 1. Ndokubva vangondiblue-tika havo. So please, can you please post this lady kuma groups, nekuti ndiri kurwadziwa nezvinhu zvangu, and she knew my situation that time. So I think kuti she is taking advantage of me. So please help me to expose her. Ndichatotumira mapictures ake mumuone. Vedare iyo ndo nyaya yakabva kuna vanzvadzi vedu ava. This is a business deal gone wrong. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera.
Hanzi hello Nashi, inini ndine nyaya iri serious inogona kutisvitsa pakaoma. Inini ndiri mukomana ane 20, mufana wangu ane makore 17. So zvakaitika patiri ndezvekuti inini ndinoshandira ndiri kuno kuSouth Africa. So ndakadzokera kumba muna June 2021 ndikanowanawo rimwe bhebhi randainge ndichida kuroora. So ndakazotadza kusiya ndariroora nekuti mari dzakabva dzatadza kubatana. So mufana wangu ndokubva ndamusiya achiwirirana nabhebhi ende ndainge ndichiti zvimwe kuda ndichawana iye akandichengeterawo bhebhi rangu, but vanhu ava vakazosvika pakutorara vose vakabva vamitisana. So vari kutotaurirana kuti oroora here kana kuti osiya, because vanhu vakawanda vari kuziva kuti inini ndini ndainge ndichidanana nemwana uyu. Saka ndinoda dzidziso kubva kudare nekuti neni nyaya iyi iri kundiremera. Handitombozive kuti mufana wangu otora here kana kuti tonodzosera. Please post for me as Haiti. Vedare indo nyaya yabva kune mwanakomana ari kutsvakawo dzidziso, but I think kuti nyaya dzedze dzatinozombonzwa zvichinzi ini ndiri kusangana nabanguru pabonde ndiko kwazvinobva ikokuku. Regai tibva taenda kunyaya yedu inotevera. Nganzi maswera sei mukomana Nashi, please chitupa changu kandai henyu mubhini. Ndine nyaya iri kunetsa especially mufamily medu. Mukomana Nashi, regai nditange ndichiti isusu takaberekerwa mufamily yekwaamai yababa chaiyo hatitomboizivi. Baba naamai vakasvika pakufa tisina kumboenda kumusha kwedu. Asi chinondishungurudza ndechekuti kumhuri kwaamai kwatakaberekerwa mukoma kwakazara varoi. Gore rega rega kunotofiwa chete. Kana pasina kufiwa panogona kungoshayikwa munhu, haazombowanikwe zvekare. Takazvarwa zvingoripo zvekuurayana, nanhasi vanongopedzana. Kutaura kwandiri kuita nawo kwakatoshayikwa munhu ainge aine makore 26 ekuberekwa. Munhu uyu akangoshayikwa muno muSouth Africa. Until now haana kana kumbowanikwa. Kubva last year October vanhu vari kutorarama life iri normal kunge pasina kana zvakamboitika. Kwese kunofambwa kunobatwa ambuya vedu, asi vanhu vanotya kuvakonfronta. Ndakakuudzai paya kuti family yose hakuna anoroorwa kana kuroora, kunyangwe vana vevakuasha. Wese angoda kusimudza musoro anofa. Kana ukadzidza zviya zvekuti unosvika pakugraduata unobva wangourawa. Hapana aroorwa anokwanisa kugara mumba. Tinoita kunge tiri vakadzi nevarume vezvikwambo. Hapana kana ane mari inoshamisira. Mufamily mose ingori nhamo yega yega. Kunyangwe ukatoroorwa nemurume anenge ane mari dzake, mari iyoyo inobva yangoparara kutoshaya pekutangira. Mukomana Nashi, tatambura zvisingaiti. Vakuru vacho havadi kufamba, asi chokwadi vanochiziva. Kana wakada kuti ufambe ukwanise kugadzirisa upenyu hwako, kwese kwawaenda, ingava iri n'anga kana maprofita, vanobva vakuudza kuti inini handikwanise kukubatsira nekuti munhu ari kukushandisai ane simba, anenge achitoziva kuti mafamba. Vanhu mudzinza kana vachifa havarwari zvinoenda mberi. Unogona kutaura nemunhu nhasi pafoni, mangwana wotoudzwa kuti munhu iye afa. Mukoma, please, kana paine anogona kubatsirawo family yedu, tinokumbirawo kuti mutibatsirewo. Taneta nekushandiswa isu. I know kuti izvezvi right now ndichitaura nemi kudai ndinogona kutongotsiurwa kuhope kuti iwewe wada kungwarisa. Havatombonyari. Kana vakauya gogo ava havatombovige chiso chavo. Vanotouya uchitovaona kuti face iyi ndinhingi. Right now kuna vamwe sekuru vakatostroka nekuda kuti vanga vava kuda kufumura vamwe vavo. Please mukoma, please help us. Taneta nekuitwa vakadzi nezvikwambo nenyoka yemumusha umu. Ndichatevererawo mucomment section ndonzwawo kuti ndingakwanisa kubatsirikana sei inini nemhuri yangu. Such a sad story yatakatumiriwa naHaiti. So as to remind you, Haiti uyu akamboya neimwe nyaya achiti ane mwana wake ane 15 years. So she is looking for the father of her daughter. So hanzi munhu akamitisa iye hazivi zita rake, asi mukomana uyu hanzi aigara nasekuru vake pakampani yeTransHart. Matrack acho anonzi Bill Trans, ndeyellow, ari kuEast Rand Mall kudhuze neAirport Boxburg. Zita racho ndo raasingazivi, asi mukomana uyu anobva kuHarare. So guys, kana kuine vanhu vakamboshanda uko kune matrack anonzi Bill Trans eyellow kuEast Rand, please inbox me tuone kuti Haiti uyu anokwanisa kubatsirikana here. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Makadini mukomana Nashi.
Ine ndiri munhu atanga kuteera chirongwa chenyu. Yangu yandinayo haisiri confession, idambudziko. Ini ndine dambudziko guru mukoma. Shuwa vanondinzwawo vachinzwawo dambudziko rangu, ndinokumbirawo vandibetserewo. Ndiri mukadzi ane 48 years. Ndakaroorwa ndikaita vana vese vaifa. 2013 ndo pandakauya muno munyika yavatorwa. Ndo pandakangoita mwana 1 ndega, mwana akararama. Ndine munin'ina, tiri vasikana vatatu mumba medu. Munin'ina wangu akanongoroorwa achibva izvezvo ari mumarriage, asi haana mwana. Anomboita nhombo dzisingazikamwi dzinongobva, dzimwe hadzimboiti sekuti nhombo rongokura dumbu rongozonyangarika. Vanakomana ndizvozvo hapana chinobuda. Third born yekweduzvo yakambopenga. Apa pane mwana mukomana wokupedzisira, vakomana i5. Mukomana wokupedzisira 2013 akatanga kungoita maronda asingaperi, akazama kurapiwa muno munyika yavatorwa achiita maoperation zvikaramba. Akurapiwa kudzin'anga tongopedza mari, haasi kupora. Izvozvi kwatanga mwana wehamwe hadzvanzi waita maronda anoda kudaro, asi havana kugara pamwe chete. Dambudziko iri riri kuramba richingokura mumhuri. Apa munin'ina wangu iye ndinokudza kuti ari mumarriage asi haana mwana, ari kubudirwa naMbuya. Mbuya yavakafa vari n'anga, zvikanzi vana baba vedu vakatora zvinhu zvavo. Paiva nabamweni vainzi Vaka Romba, havana kunge vari pazvinhu zviya. Isu takabisa mombe dzikaenda kwanasekuru, asi hapana munhu akamurudza musoro. Ari kungotambudzwa nemhepo iyoyo ichiti inoda kugadzirwa, unogadzira wacho hapana. Chananga ndichikumbira zvikuru sei mukomanashe, ndinonzwawo kuti kuna sekuru tasvu vanobatsira. Ndanga ndichidawo ungandibatsirawo akanipa adresi yake. Mari dzatabisa vedu hadzichaverengeki. Vamwe vanoti endai munorasira murwizi, tinobvisa mari. Takambobisa 11,000 kuma 2010 kana 29 ikoko, 11,000 nemombe nhatu, zvikanzi tonorasira asi hapana chakafamba. Vedu vetatambura, mari dzatinoshanda hapana chinobuda. Ini ndaimbovawo nebhizinesi kumusha, asi rakaramba pakorona. Vanhu vakakwereta havabhadhari. Wanangobadzana nemari, ndikabata mari mumaoko, mari yachona inongoenda kumwanga. Paunongoti waunganidza mari yacho inongoenda kumwanga. Varume vatisangana navo tinosangana patisingaoni kuti taikuwa nemunhu anokuda ari straight, hapana. Mumwe musikana wokupedzisira mwana wababa asiri wamama, aizvezvi anongondeyawo ana vana vaviri, hapana kana chinobuda. Tinongodawo munhu anotibatsira kana iri ngozi yakaitwa nana baba tipe taripa, kana huri urongwa uripo akabatawo, tinongotsvagawo rubatsiro. Vedu yehama dzeZimbabwe tibatsirei. Tatambura toshaya kuti tonanga kupi. Zvatinongofambawo muvaprofita, vamwe vanoti pane Vakaromba, vamwe vanoti mhepo yaMbuya. Izvozvi mwedzi wapera pana tete vakashayika. Tete vakarwara, vakanzi vane kensa muchibereko, vakakundikana vakashayika. Pakasara baba munini mukati memhuri yana baba vedu, isu vemba yababa vedu. Sekuru vedu vanga vane barika, saka kwakasara imba vatinoziva, imba yababa vedu. Kwasara baba munini, vamwe vakarovera muno muSouth Africa vasi kuda kuenda kumba, nevamwe baba munini vanoitawo sokuti havana kana zano kuti vangatibatsira. Vatetevo vasara, hanzi vakati vachibva parufu ipapo vakanokora ivhurai mari ndaravanhu vese kudarikidza neramai vavo aMbuya vanduti mhepo yavo igere pamunin'ina wangu. Saka hatichazivi kuti ivhu iri vakarinokora kumarinda nezvanana vachiridini mukoma. Handizivi hangu kuti todini, saka tiri kudotsvagawo totsvagawo rubatsiro kutiwo ivhu iri sezvo rinokura mwedzi wapera vasati vanyanyawo, tikakwanisawo kuwana sekuru yavo. Ndiri kuvaona hangu pane zvimwe zvirongwa vachibatsira vanhu, asi namba dzavo kuti ndidzibate ndidzikwanise dziri kundirambira. Ndinokumbira wani anozivawo adresi yavo, anoteerawo chirongwa, andibatsirewo. Ndokumbirawo hangu muvige
muchinje voice rangu. Tatenda. That was a voice note yatakareceiva kubva kuna vanzvadzi vedu ava. Kana kuine vanokwanisa kuva offer any sort of help, please let us talk about it in the comment section. Tosangana zvekare in the following episode.